And we're back with another video, guys. Your boy Kayzano, and I'm here with Kayzano. Alright, guys, I know we've been MIA for quite a bit. Yeah. But the boys are back. Just forgive us, guys. I'm sorry. I know we've missed a lot of videos. But comment down below if you want us to react to specific songs to check out song I don't know the but anyway, for today, guys, I don't think we need to introduce it. Tanto Wavie, Muhupenyu Vhizhuhwalaiza. Yeah, boy. Vhizhuhwalaiza. This time, guys, we're here for Tanika stability. So please like, share, subscribe, guys. Please make sure you hit that subscribe button, guys. We're on the road to what, guys? So let's get straight to it. Kayzano music. Amasungura. Eh? Amasungura. Aunotonzoka. Yoterera uskunzereka. Biza Tanto isanakisa. Sozoziyothi. Varume. Upenya hudi kuzonyanya kudhipisa. Kozi zimwe dzenguva sekunotombotana dhola patara sekurubadire. Sikawani sekuranga kazongonotitarisa waona. Yowe. Muhupenyu hazvidi kunyanya kufunga. Hazvidi kunyanya kudzika. Mupfungwa unogona kungonyura. Mupfungwa ukatadza kubva kucha. Hazvidi kunyanya kudhipisa. Hazvidi kunyanya kufungisisa. Mupfungwa unogona kungonyura. Mupfungwa ukatadza kubva kucha. I get it. Because mwazonzi muhupenyu hazvidunya ufungisisa. Hazvidhipiswa. Ukuona mwarubuditsa $10 but ane stress. Mwarubuditsa $1 but autoroba. Autorojaiva uti. US. Nazi zvangu zvaita mwana. US. Utamba mwana. US. Nakati da. Umwe ane $10 arocheva. So basically saka Tanto ari kutunzira vibes. Plus conscious music. Biza. He's burning. He's burning. Because this is a deep song. Yeah. But it's got a vibe to it. Yeah, vibe before it. Nah, don't underrate that, guys. Don't underrate that. Yeah. But the minute it's okay, guitar. Kunyanyofunga kuna zvokunobatsira. Ukangodzamara wadzikana mumupfungwa watozviparira. Kudhipisa mukati wakwarira. Ukava munhu anoda kugaya pese shure wasarira. Nekuti muhupenyu hamudi kusuwa muhupenyu. Shandisa nguva muhupenyu. Usatambisa nguva muhupenyu. Baraka uchiri mupenyu. Sununguka usade kungozvistresa muhupenyu. Obururuka Mwari vanofara neupenyu. Muhupenyu No. I'm stress free life. Ausina kana warrior. But look what has gitika. Pane two people.
Yeah. One aroti he's struggling but arikuzviti haasingauzifungisisa zvinoitika arungofara Life goes, but pane varongeyofungisisa kuti ndoita sei pane zaro hamuna chitoothpaste zakuti ndozvinonzi there is no tomorrow. Uyu ari kulivha life achiti there is no tomorrow. Ari kuti nhasi zvaitika tofamba nazvo chero zvikutamba ipapa tofamba nazvo but usajaireka kadresika so tine bhini so tine bhini karembedzwa kachoma ndiakachira majaivi izvo zvakukosha mazivo nemudi azvidi kunyanya kufunga azvidi kunyanya kutsika mupfungwa unogona kungonyura mupfungwa ukatadza kubva kucha azvidi kunyanya kutipisa azvidi kunyanya kufungisisa mupfungwa unogona kungonyura ane levo rake yega aipa ari kunakirwa zvavo ari kuenjoya vaona zitai raipfekwa nana mudhara edu katsamwa ukatadza kubva kucha ukatsika nepfungwa unobva zvimba ukazvimba unobva watozvidhipisira ukangozvidhipisira mafungiro ako atoipa atoshata ipapo chibva watongozvisiya zvekunyanya kufunga kuti mangwana kapa ndichamuka ndichatanga kufunga zvimwe nezvimwe kazvandichafunga usatamba mupfungwa zvinongovhiringa awana zvaitika yeah kuti the first guy ane mari apiwa the same job opportunity varamba nzi ndingoona senge ndikageze mota but if the other guy bvangu accepted the job kuti when you get money you won't hustle mfezi ari kuona kuti ma1 so he's taking everything grabbing all opportunities both and is enjoying apa ari kuvara zvake arona guys haufini stress upenyu udhibisa guys udhibisa ngedza pakufunga kutamba mupfungwa upenyu unokurumidza kubuka muupenyu hazvidi kunyanya kufunga hazvidi kunyanya kutsika mupfungwa unogona kungonyura mupfungwa ukatadza kubva kucha baba hazvidi amai hazvidi mukoma hazvidi sisi hazvidi munun'una hazvidi iwe hazvidi wangu hazvidi zvimwe hazvidi I like the vibe. Yeah. Plus, you can't go bad with nigga. Guitar kanopedza masportsman. Guitar rake mawani. Guitar rake mawani. Kakangochisa kutozoti But you're speaking facts though. Muhupenyu. There's no tomorrow. Tomorrow is not promised. Chingoenjoya zviripo izvozvo. Sayofungisisa. Ndatodzidzopa so. So I don't know. Comment down below what you learned from the song. We've got our own take, but we also want to hear from you guys. So please let us know what you guys think of this song. Tanto Wavie Muhupenyu the new wave. I want Tanto Wavie Vhizhuhwalaiza. Vhizhuhwalaiza.
Whizhuhwalaiza. We should. But now Guys, that's it for the video. Guys, comment down below what you think of the song. Please make sure you like, share, subscribe. Go subscribe my boy's channel. Yes, sir. And without further ado, guys, that's it for the video. Yes, sir.